kukungamidzai pano pachirongwa paivapo kare audiobooks. Tiri kupfuurira mberi nechirongwa chedu chekuverengwa kwemabhuku. Tiri kutanga kuverenga Kutonhodzwa kwachauruka, bhuku rakanyorwa naDavid M. Chiguvare. Chitsauko 1. Kutapwa kwomurume wavazvanyadza. Vazvanyadza vakaerekana vapepuka, hope dzakatanga kubva mumaziso avo kashoma nakashoma. Ipapo vakabva varasa dahuna ravainge vakafuga ndokutanga kugofa moto wakanga wachiti no kuti ubvire. Vakatanga kuzvibvunza mibvunzo mizhinji. Chii chapinda mumba muno? Ndiani ati gwengwendere? Makonzo here? Zvipota namadziro here? Zvino chii? Zvinhu zvaitika here izvi kana kuti ndanga ndichirota? Handifunge kuti manzwira chete. Mibvunzo yavo yose iyi yakapindurwa nemheremhere yakaitika panze. Ipapo vakabva vavhunduka chaizvo. Mheremhere iyi yakapamhidzwa zvakare kuchibva kwasekwa zvaienda kure samaungira. Vazvanyadza vakatanga kudedera. Chiriporipocho vakanzwa vanhu kutaura nechekumusuo. Vakada kuti vadeedzere, vakabva vatadza nokusimudza ruoko kwose. Vakanga vofemera pamusoro vakagara kudaro. Vakadoedza kuti vafunge chakanga chavabata, kuti vashaye simba kudaro, vakabva vazvishayirwa pazvo. Zvuva murume wacho, nokuti ndiye watiri kuda iyeyo. Vakanzwa izwi gobvu raiva nehasha richidaro. Changamire, hapana kwachaenda, tafuridzira zvakakwana. Iri raiva izwi dete rechikadzi raidedera, kuratidza kuti muridzi waro akanga ava wepasi. Vakachiti tarisei vakaona hakano kachembere bande, kano muviri waputana-putana, musoro usisina nevhudzi rose. Wakanga wangova dehenya chete. Tumaziso twakanga twuri tudiki-diki setwebveni, twuri mukati-kati. Minwe nezvigunwe zvainge tsotso dzegomarara. Kukonongodza kudai kainge kari mapfupa neganda chete, nyama kasina. Pavakatarisa kwakanga kwabva izwi gobvu, vakaona ino harawa hohonwa yaiva namatama awira mukati-kati. Dotarira uone, kugwagwadza kwakanga kwava kuitwa navazvanyadza. Haungati rutsanga rwuri mumvura inoyerera. Kwekanguva vakaramba vakadzokorana, kuzoti pashure harawa iya yakati, unondiyeva, tarisa uko. Unofunga kuti ndiri mwana wako waunodzokora kudaro. Regera uone, nhasi Chiringwido naSherekete vachakubatisa tsvuku. Kune kachembere harawa yakati, iwe chimwecho, ita zvekukurumidza kani. Izvozvi vamwe vedu vatotimirira. Kachembere kakakurumidza kupindura ndokuti, ini ndapedza kare, hapasisina chaachaita nokuti ndamupuma kare. Zvakanaka, ngatisimudze murume wacho tiende naye. Sherekete naChigwirindo vakati murume wavazvanyadza na biku kumusimudza ndiye hutu naye. Kurema kwaaiita kwakaratidza kuti paiva nerume chairo, kunyangova zvazvo akanga asinganyatsoonekwi chimiro chake murima. Vazvanyadza vakadoti vaedze kusimuka, vakabva vatadza zvekare. Vakada kuti varidze mhere, vakatadzazve. Mumba makazara huruva, ndokunzwa izwi rekachembere kaye. Taenda isu mukweguru, zvimwe murume wenyu muchamuona mangwana, asi kana achingaramba zvatiri kuda muchazomunzwira tsitsi nezvaachauya akaita. Imiwo kana makachenjera regai kutevera, nokuti hamuzivi kwatinoenda zvekare hamumbotioni. Ndizvozvo tapedza nemi. Vazvanyadza vakabva vabatwa nehope zvisirizvo.
Pakutanga vakanzwa mumba kunhuhwa kuti kutu, ndokuzonzwa savakanga vadhakwa, dzikabva dzava hope. Ramangwana zuva richiti vhu, vakakwanisa kumuka, ndokuti panze svaku sekunge pane chavaitiza mumbamo. Vakamira vakati torozozo pachivanze. Raiva rino zigadzi hombe, dema rine musoro mukuru. Makumbo namaoko zvakange zvakakurawo. Vaifamba vachiti dhana dhana, iwo maoko achingoti hwezengu hwezengu, sasiri pamuridzi wawo. Vakamira vakatarisa nyika yaMambo Dzumbunu. Musha wavo waiva pakakwirira, saka vaikwanisa kuona nyika yaMambo wavo kumativi ose ari mana. Kumadokero kwakanga kuine masango makuru namadiki, aiti rimwe pano rimwe apo. Mazhinji acho aiva muvhu rebukutu, miti iri misasa neminondo. Kuchamhembe kwaiva nezvigwidi zvavairima rukweza. Ndikozve kwaiva neminda yavo. Munzvimbo dzakanga dzisingarimwi maiva nouswa hurefu hwakanga hwakaita mundwa inotyisa. Kumaodzanyemba kwaiva nezvizhinji. Kwaiti zvikomo, makanga, mapani anouswa hwakati svii kusvipira namapinga. Kwaivezve nerukova rukuru rwavaidaidza kuti dziva repasi. Rukova urwu rwaipinda mumapinga imomo. Hapana munhu ainyatsoziva mavambo erwizi irworwu kana kwarwaiperera. Vazhinji vaiti nderwemidzimu. Dzimwe hova dzose dzomunyika imomo dzaidira marwuri. Rwaiva namadziva makuru airura ngwena. Rwaiva pakati pamapani rwuchiyerera, chinhambwe chakati rwuri pakati pamapani iwaya, ndokuzopinda mubinga guru guru raityisa kwazvo. Kumabvazuva kwaiva norutaradada hwamakomo ano marefu asina ukwiriko, mamwe ane mhanza, mamwe miti yakati tsvete ine hunde dzapasi chigare. Ikoku kwainzi kwamashiripiti, kwainzwika kurira kwengoma dzakasiyana siyana. Kwainzwika vanhu vaimba dzimbo dzejakwara, nokukuma kwemombe, mbudzi riri jemedzanwa, sheshe dzehuku dzaikerekedza, machongo achikururudza. Zvihwepu zvavakomana kumafuro zvainzwika kurira kuti go. Pamwe majaya aipembera nokudautsa mheterwa achirwisanisa nzombe dzemombe. Pamusana paizvozvo hapanaida kunzwa nezvenzvimbo iyoyi. Vakuru vaiti zvaiitwa navanhu vakafa kare kare, kana kuti kumanyin'inya. Vazvanyadza vakatanga kudzungudza musoro wavo, vachiona nyika iyi kudai notudzimba twaiva uko nekoko, tuutsi tuchingoti pwititi. Vakatanga kudonhedza misodzi. Zvavo vamwe vanofara kudai, chokwadi vakagarika. Vanofumokwidza moto vachikanga mandiri. Vane vana vavo navarume vavo. Ko, iniwo, murume wangu atorwa navaroi. Vana vangu vose vari vaviri vaenda kundovhima. Dzisiridzo nharo dzaiye mandivenga nomunin'ina wake. Dai vaivepo zvese izvi zvingadai zvakaitika here? Vakafamba nacho chivanze, ndokumira vakatarisa muzinda waMambo Dzumbunu. Wakanga uri kure zvekuti ukaenda uchimhanya ungazorore kaviri kana kuti katatu chete. Vakaona zvinhu izvi vasingagoni kuzvitakura, ndokubva vaenda kuhama dzomurume wavo vonopira nyaya yose. Hama dzose dzakaisa misoro pamwe chete, ndokuranga nazvo kuenda nenyaya iyi kwamambo. Vakapinda munzira nguva yorudziya kamwe vonangako. Vari munzira kudaro vakasangana navarume vaviri nomukadzi mumwe chete, vakanga vachienda nzira imwe chete navo. Vakabvunzana chavaifambira, vakaona iri nyaya imwe cheteyo. Mukadzi aiva navarume vaviri ava akavaudza kuti akanga atorerwa murume wake navana vatatu, vakomana vaviri nomusikana mumwe chete.
Vakafamba zvavo vachikurukurirana nyaya dzamatambudziko ayo vakanga vaona usiku hwakanga hwapfuura. Mukadzi uyu akanga arozwa navanhu vakasiyana navakarozva vazvanyadza, asi vari vebato rimwe chete. Pavakasvika kwamambo vakaona riri zhowe zhowe. Vanhu vakanga vari pakati pokupopota. Vakabvunza chikonzero chemheremhere iyi, vakanzwa iri iyo yakareyo yokubirwa hama usiku. Ini ndabirwa vana 5 zvakare mukadzi wangu atorwa usiku hwanhasi. Chokwadi, izvi zvabva zvandipa bundu reshungu mumwoyo. Matambudziko akadai haabve muhana mangu. Kunyangwe ndikafa zvangu, zvinoramba zvakangodaro chete. Chokwadi, mambo namachinda ake vanofanira kuita chimwe chinhu kuitira kuti mabasa akadai apere. Zvinhu izvi zvakabvira kure, asi hapana kana nekai zvako kavari kuita kuti zvipere. Hazvizi kuvarwadza nokuti havasati vazviitirwa. Akapopota mumwe murume amire pamberi pechikwata chavanhu vakanga vauya kuzotaura nhuna dzavo kuna mambo. Ichokwadi vadombo, hama dzangu dzapera kuremadzwa. Vamwe havasisina maziso, vamwe vapera mazino mukanwa. Kumeso kwavazhinji hakusisina kururama. Vari kurohwa nezvidhokwani. Sherekete naChirigo ndiwo mazita azvo sokunzwa kwatakaita. Chauruka ndiro zita romukuru wavo sokutaura kwazvo. Panofanira kuitwa chimwe chinhu chinomisa kuita uku zvinhu zvisati zvaenderera mberi. Hama dzedu dzapera kuti tsvai. Mumwewo murume akanga abatwa neshungu achitsinhira achidaro, musi uyu kwakapopotwa pachokwadi. Vanhu vakanga vaipirwa nokuti hama dzavo dzakanga dzapedzwa nevanhu vaiuya usiku vachipfungaidza mishonga kuti vanhu vapere simba nenjere dzokufunga. Mumwe muchembere akapopota achisvimha misodzi. Mambo, takambomuudza kuti auraye varoyi vose nezvin'anga zvenhema asi haanzwi. Zvino ngaachichena kamoyo nehana dzedu dziri kurakashwa kudai. Kupopota kwese kwavakanga vachiita uku, mambo Dzumbunu akanga asinganzwe nekuti akanga ari mumba, uyewo vanhu vacho vakanga vakawanda vachitaura panguva imwe cheteyo zvekuti haigona kunzwa zvavaitaura. Kwakati kwapera kanguva kakati kuti mambo akazochingamidzwa namachinda ake. Akanga ari murume akasvika ane zvidya zvinenge zvembende, mipimbira ichiva mikobvu yakakombera sekakombe. Musoro wainge wakaurungana, vhudzi rakavanzwa nengundu yedehwe reshumba yakanga yakanzi mumusorodzi. Hope yake yairatidzika semunhu akadhakwa nehwawa. Kuzoti zvokuchingamidza zvapera, vanhu vakataura nhamo dzavo. Mambo namachinda vakachorokodza nyaya yacho, ikavatemesa musoro nokufunga. Iyewo Dzumbunu pachake akange asingasimbarare panyaya iyi nekuti akanga asinganzwi kurwadza kwazvo. Hapana wake akanga aitirwa zvakanga zvaitirwa kune vakanga vachitorwa usiku, nekuti vatapa ava vaiita basa iri vakanga vasati vasvika mumuzinda wamambo. Vaitapwa vacho vairohwa nezvavaiti zvidhokwani pamwe chete nekutorerwa zvipfuyo zvavo. Saka mambo akaudza vanhu kuti vachiparare zvavo vaende kumisha yavo, iye agosara achiona zvekuita. Mumwe akabva asimuka ndokuti, kwete kwete mukahuru, zvinhu izvi zvakabvira kare, zvino zvanyanya. Zvinofanirwa kuti zvimiswe tichiri vazhinji, nekuti tikanonoka vanhu vazhinji vacharemadzwa zvichigotiomera. Dai matofunga zvekuita nhasi uno. Hapana chandingaite nhasi uno, saka ndati chiendai. Handifungi kuti vanhu vose vangabva varemadzwa nhasi chete.
Akadaro mambo achipindura. Izvi zvaingoratidza zvoga kuti munhu akanga asina hanya nazvo. Vanhu vakaenda vachidzvova kupopota. Mambo namachinda ake hapana chavakasara vachiita. Vakaita savachatsemuka misoro, asi hapana zano ravakambofunga kuti vaite. Vaidaro nekuti vaitya kurwisa vanhu vacho. Uyu mambo sokunzwa kwataita, akanga asina hanya nazvo, asi zvaipamidzirwa nokutya. Naizvozvo makurukota akaparara pasina nechinhu chavakafunga chaizobatsira vanhu. Vakanga vari chikwata chavanhu vasina basa, vanhu vane usimbe noumbwende. Musi wauya vanhu kundomhangara kuna mambo nezvakanga zvichiitika. Mutonhodza akanga aenda kundovhima navamwe vake. Vakanga vapedza mazuva akati vari musango, saka nhau iyi vakatozoinzwawo nerunyerekupe mumisha yavaipfuura vachibva kundodzimba. Dai akanga aripo, mambo angadai asina kuita zvokutamba sokuita kwaakaita pazuva iri. Dzumbunu akazoti asara ega. Zvino ndokutangisa kufunga, ndokubva asuwa pakare, achiti kana nhamo yakadaro ikamuwana iye pachake aizodii. Akashaya kuti aizoita sei kuti azvidzivirire. Akaona achibva asuwa kwazvo nguva dzose dzaaifunga nazvo. Saka pfungwa iyi akakurumidza kuisa kwakadaro uko, pamwe nekuishaisa nzvimbo mumusoro make. Mwoyo wake wakanga wava kungofunga nezvengoto bedzi, sezvo raingova basa rake raitungamidza pamabasa ose aaiita. Kutonga kwaingoitwa bvunyi-pfunyi zvisina neshumo yose. Mambo Dzumbunu akange aine mwanasikana wake akanga akanaka zvokunwirwa mvura. Akanga ati kuvanhu vake, anenge achida kuwana mwana wangu Maidei, anotanga aita chinhu chine ushingi hukuru. Zvino mwana uyu akanga akanyengwa nemwe tsumborume yavaidaidza kuti mutonhodza zvinopisa, nemhaka yezvaiita kurwisa zvinyangadzo. Tsvimborume iyi yaive ino refu ine mutsipa unenge wetwiza. Aimhanya zvekuti bhe, nekuti aive nemakumbo marefu. Ruvara rwake rwaiva rutsvuku rwakafanirana naye. Kumeso kwakanga kwakanakawo zvisingashooreki. Pakurwa nekuvhima yaiva nyanzvi chaiyo. Ndiko kusaka akadiwa nemwana wamambo. Asika haana kugona kuroora Maidei nekuti mambo akanga asati agutsikana neushingi hwake. Nemumwe musi vakasangana kumakura. Mutonhodza zvinopisa akanga achibva kunoraura uyuwo Maidei achitsvaga derere renyanguru. Mukomana akabvunzisisa musikana noyokuti vachiwanana. Maidei akapindurawo ndokuti, hongu, kuwanikwa newe ndiri kuda chaizvo, asi unongozivawo zvakataurwa nababa vangu. Asi chinokutadzisawo kuita zvinomukurumbira ndinochishaya chaizvo. Mainini, regai kuvirima muchidaro vachei. Imi nyararai zvenyu chete. Vachandiona musi watinorwa hondo navasemi. Kana naivo baba vako vanozviziva kuti kunotsva demo kuchisara mupinyi. Izvozvi ndezvekungotaura chete pasina zvinoitwa. Vamwe vose vandaitamba navo vava kuvarume vavo, asi ini ndakangoita gara ndichauya. Ko, nhaye amainini, zvingadii kuti mutize mukumbo? Kutiza mukumbo? Unopenga here nhaye iwe? Ungagare kuswera waitwa kanyama naDzumbunu. Iwe kana uchindida chete, ita zviri kudiwa. Usafunge kuti vari kunyina kana kuita zvemusara. Ukangoda kuzvifurira chete uri kuda kusiya nhamo dzepasi. Pakarepo dzimwe mhandara dzakabva dzaridza huhwe kuti vachienda kumusha. Mutonhodza naMaidei vakabva vaparadzana. Muchinda uyu akaenda achingofunga nezvenyaya iyi. Zvisinei, akanga achizezesa vanhu vainyangadza nokutyora mitemo yenyika iyi.
akanga apfidzisa vazhinji kwazvo. Izvi zvakaita kuti ambofanoitwa mutungamiriri mukuru wamauto amambo. Akanga asara ndeuya aituma vanhu usiku kunoita zvakaipa mumusha yavanhu vamambo Dzumbunu. Iye mutonhodza pachake ainyatsoziva zvake kuti aizozviparadza chete. Chinhu chimwe chakanga chasara ndechekuziva kwaigara munhu ainzi Chauruka, anove ndiye aiva mutungamiriri wavapambi vairarofurufusha vanhu vamambo. Akazivawo kuti kana achinge andozvikwanisa chete, mambo aizomubvumidza kuti aroore Maidei. Mauro ezuva rapopota vanhu, mambo akachimbidzorara kuitira kuti anyatsopfodora hope dzake. Pava pakati peusiku akanzwa gugugugugu pamusuo. Akamuka ndokuti pasi go, kuti anyatsoteerera nekuti akanga asina kunyatsonzwa zvakanaka. Pamusuo pakagogodzwa zvekare changamire. Hana ndokubva yatanga kurova. Akada kuti abvunze kuti ndiani. Akatya. Akafutidza moto ndokutora pfumo rake achibva aenda seri kwegoni achidedera nekuti akanga anyumwa kuti vanhu vachauruka vakanga vauya zvino. Ipapo akabva arovera moyo kudombo ndokuti nezwi raidedera nekutya, ndiwe ani? Unodei neusiku huno? Vanhu vakanga vari panze vakarova manja ndokutanga kuseka zvavo. Changamire pavakanzwa izvi vakabva vatonyanya kugwagwadza nokutya. Vanhu vaya vakapamhidza manja ndokuseka zvinosvotesa. Pane zvino mambo akanga azviunura maziso achinge echipotono. Panze pakatanga kuimbwa nokutambwa nzimbo dzengondo. Mushure mechinguva vanhu ava vakanga vari panze vakabhenengura musuo ndokupitipidzana mumba mamambo. Iye akada kuti asimudze ndokubva atadza. Akaramba akangotarisa vanhu ava akati tuzu. Mukuru wavapindiri akatanga kuseka. Hongu Changamire, nhasi zvazokuwana iwo. Tanga tichikuregererai kuita zvatinoita vamwe kuitira kuti pfuma yemombe imbowandi. Zvino nhasi tauya kuzotora mombe dzose nemukunda wako. Tinoda kuenda nazvo kuna tenzi wedu Chauruka. Kana usingadi izvi, tava kuparadza nyika yako yose. Hapana kana munhu mumwe chete zvakanosara ari mupenyu. Zvino chitiudza chaunoda. Kutipa mombe dzako dzose nomukunda wako kana kuparadza mose navanhu vako. Mambo akavhunduka ndokuti gada namanhede. Chii chaakanga ava kuitirwa ichi? Kufa kana kutorerwa mombe nepfuma yake yose pamwe nomukunda wake zvakabva zvamupedza simba. Mushure menguva yakati kuti akabvunza vanhu vaya nezwi raizhezhereka nokutya, mati kudii vapindiri? Akabva aigarwa ino tsvimbo yemumusoro nemumwe wavapindiri achiti nezwi rizere nehasha, usatiti vapindiri, mwana wembwa. Ropa rakatanga kubuda somusiya. Panguva yakarewo hasha nokutya zvakabva zvamuputira. Akatadza nokuti bufu kwese. Kunyomba nokutya zvakasangana akapindura ndokuti, muri kuzviitire izvi vapambi? Zvino akanga ava kugadzirira kuti akande pfumo rake. Tiri kuzviitira pfini chete. Dai wanga uri munhu akachenjera, ungadai wakanda pfumo rako pasi, nekuti hapana chaunogona kuita kana isu tichinge takufuridzira tunhu twedu. Isu ndisu tinoita zvatinoda, kwete iwe. Wazvinzwa here? Mambo akada kuti ataure, akabva atadza nokuvhura muromo wese. Ipapo akabva aona kuti hapana chaikwanisa kuita, nekuti imba yakanga yapingwa zvakakwana. Akaerekana angoti rukutu, asisina kana nesimba rose. Imba yose yakamboti zii, pasina kana nekai zvako kaiti pfakanya. Runyararo urwu rwakadimurwa nemumwe wevapindiri. Manduwe, munonyanya kuvhaira.
nhasi hakuna zvose zvekuti ndiri mambo, handitambwe neni. Saka munofanira kukurumidza kutitaurira zvamafunga, nekuti chimwe chezvatareva chinoitika chete. Zvakare munofanira kuziva kuti ruoko rwachauruka runosvika kure. Saka achinzi chauruka nekuti anogona kuuruka achienda kupi zvako kwaanenge achida kuita basa rake. Naizvozvo regai zvenyu kuzvifurira muchifunga kuti zvimwe pangazoitika chimwe chinhu chingatitadzise kuita zvatinoda. Akapamhidzira mukuru wavapindiri ava. Mambo Dzumbunu akarangarira zvakanga zvarehwa, ndokuti nechemumwoyo, kunyepa kwese uku ndinoita zvechirume nekuti ndiri murume. Uku kwaingova kufunga chete nekuti vakanga vasisagoni nekubvunda. Kurumidza kutiudza iwe, hatingasweri takamirira izvozvo. Ukarega kupindura tichaita zvatareva zviri zviviri. Akadaro mukuru wavapindiri, izwi richirira semudende uri kufuridzwa nemhepo. Moto wakabva wanyanya kubvira. Ipapo Dzumbunu akabva abvotomoka ndokubvunza mubvunzo wakanga usina nebasa rose. Ndiwe ani? Haisi mhinduro yauri kutipa iyi. Ukaramba uchiita zvemisarinya, iye zvino Sherekete naChirigwido vangakuite zvokuziva. Akabva azvaurwa nechamboko. Kurohwa kwakaitwa Dzumbunu akabva aviruka nehasha ndokuda kuedza kusimuka achinyomba, asi akatadza nokuzunguzika kwose. Vapindiri vakasekazve. Regai kuda kutamba nesu. Tiri vanhu vakuru isu uyezve tine mashiripiti. Achangopedza kutaura, mumba makabva mati ngwee, kuchena semakange mapinda chipoko. Vachititarisei mudenga makanga mabva mwenje uyu, ndokuona hapana chakanaka. Hezvo, zvinhu zvakanga zvakapfekwa matehwe embada aine nzara dzawo dzamakumbo apamberi. Vapindiri vaya vakabva vati nezwi rimwe chete, Chirigwido naSherekete mauya. Maita zvakanaka chaizvo, nekuti munhu wacho ari kupfacha samari. Mambo akanyatsotarisa zvinhu zvacho akaona zvichinge vanhu, asi unhu hwazvo husinganyatsoonekeri. Zvinhu izvi zvaingodedera sezvine nhetemwa. Heya, ndizvo zvakaita zvidhoma izvi nhai. Akadaro nechemumwoyo. Kungoona kwaakaita izvi zvakabva zvamupamhidza kutya. Akanyanyisa kutya paakazonzwa Sherekete achitaura. Chimudzangaradzimu ichi chainyenama chichiratidza mazino akanjenjemara, chichizviunura maziso akanga akaurungana ari matsvuku-tsvuku, idzo nzara dzakamiswa sedzaida kumaradzura. Hauoneka, ndivo vanhu tinotsvaga tichishaya. Chokwadi nhasi midzimu yokwako yadimbura mbereko. Ndimi changamire wenyika ino nhai, muri kuda kuramba muchipfacha here nhai changamire? Sherekete akadzova sembada iri kutenderera nemba. Pamwe aiita saanoenda kuna mambo. Ipapo Dzumbunu akabva abatwa nokutya kukuru, ivo vapindiri vachitoseka zvavo. Kutya uku kwakamubata zvokuti maziso akazviunura somunhu abatwa nebuka. Sherekete akazoregera zvaakanga achiita pakanzi nemukuru wavo, Changamire, matipedzera nguva, saka iko zvino hapasisina zviya zvokunyina. Toita zvipi pane zvatakuudzai? Mambo Dzumbunu akapindura ndokuti, chimbomirai ndifunge zvekare. Akati kunun'unu kufunga, kutya kuchinge kwamboti pere zvishoma, nokuti kwakanga kwasangana nokutsamwa. Akaona kuti zvose zvakanga zvakaoma. Pava pasipo akabva abvotomukazve nehasha ndokuti, Mondi, Maradzi, Mbavha, budai mumba mangu. Zvose zvamataura hapana kusiri kundiuraya. Hapana chandinoda kuti muite, asi kana muchinge masvika kuna iye chauruka, murume ane mwoyo unenge wechikadzi, anorwa nemakona, muroyi, mudze kuti zvanzi naDzumbunu hokoyo,
ini mandikurira mukandirozva zvisina ani akamboona pasi pano, asi hazvimbopera zvakadaro. Kuchauya achakupukutai, achakupedzisai, achapurura nekupamba uroyi hwenyu hwese. Muudzei kuti agadzirire. Izvozvo izwirai shoshoma seremunhu adzipwa nembwire-mbwire. Vapindiri vakatoseka zvavo. Inga munogona kutyisidzira chaizvo mukweguru. Chauruka, unonyatsomuziva here Dzumbunu? Hapana zvamunogona kuita naye, nekuti anopisa semoto, kunyangwe mukaita mashiripita akadii. Kunyangwe achipisa zvakadii, achatonodzwa chete. Musafunge kuti ndiri kuita zvemusara, mazikonyora ane mwoyo yeumhondi. Varoyi, vanorura sembada, munofa rini. Iye haana kuzopedzisa zvaakanga achida kutaura, nekuti akabva aigarwa ino yekumeso, ndokuti dzungu tiba akatarira kuvanhu vaya akaona vose vakamutarira zvokunge vachamumedza. Mukuru wavapindira akatanga kurayira vanhu vake, chimwecho endai munotora mukunda wake muuye naye iko zvino. Sherekete vaperekedze. Imi vamwe vese mirai sevarwi, vachauruka chaiye, kwete kuita sembwende iri pano iyi. Mushure mekanguva kakati kuti mukunda wamambo Maidei akauyiwa naye ndokusvikoiswa pamberi pababa vake. Pakamboita karunyararo ndokuti pava pashure. Changamire, munosungirwa kuona mwana wenyu kekupedzisira. Iwewo mwana, chiona baba wako kekupedzisira, nekuti wava kundoita mukadzi wachauruka. Tinosungirwa kuchiinda iko zvino. Imi mambo mochisara zvenyu, asi tiri kuenda tichitora mombe dzenyu. Mushure mesvondo rimwe tichadzoka kuzokubaya pamwe nevanhu vako. Vakabva vabuda ndokuenda. Mambo akasara akangoti undundu sehuku yawira mumvura. Akashaya kuti oita sei, nekuti simba zvose nepfungwa zvakanga zvamuperera. Vahosi vakanga vari kudzipfodora zvavo hope, dzakazodzoka dzopamhidzirwa nemishonga yevanhu vachauruka. Vakange vapfungaidzwa pachokwadi. Zvinonzi miti yavaipfungaidzisa nayo vanhu vamambo Dzumbunu yaiwanikwa mugungwa kunyika yamaPutukezi mazuva ano, iyo iri kumabvazuva kwenyika ino. Ndatenda nekuteerera kwenyu.